Chitikani msadara. Ndo wakanduzwa kuti ndinokuda wani. Inini ka? Marangu nonzibunashi. Wanzo anizichigasi. Saka kuti mama wangu ndo uzendidichiwa. Utika ndiri mama wako lonchemera ndi mama wako pakuna nomba kweli. Neo kani ndi? Ndikupetswadi wara. Ndikupetswadi wara. Chodi yani. Tongonde ya ukuda. Chodi yani. Ndikaniza kuti chema lonchemera ndi bayani. Chitikani. Sabu kuti kundi kaniye msikana kani. Nomba kwini. Ndoko wakanduzwa tunondida erezo. Wakanduzwa tunondida mwandira pere. Kuli muroni. Chisa kupfeki. Munashikana unonilila saiko. Ndolale masaiko inini. Mama wangu ndaweza chiti kudikwa. Ndawatangira papi kumaudza nyaya yacho. Apa wangati naona washa. Nyala mala chulom chala la la chala la ma chala chulo chala chulo la chulo mo chala ma chala kulo jala mila julu chulo mo julu gala jula bajola ngali Chulo chala chala chulo la la jula la Ngozi zehuru Tapinda hapo mdarere nzeguru Pinda zhenyu asukuru wangu Asi chikuru chatafambira sekuru ndechekuti asukuru wangu tanzwa nekudya nhoko dzemakonzo sekuru. Nhoko dzemakonzo sekuru. Ichokwadi ipapo sekuru todawo kuita mari sekuru. Mari mokwanisa kuita ndimo mushame mari muno. Totenda. Kasi timite mari mese muraviri. Iwe chizuguru seguru ndaona kandaona tiwe ni mwanasikana. Ichokwadi seguru adi mwanasikana wako kana uchida kuti uite mari iwe chizuguru changu iwe yakateerera seguru mwana yeye tatikuda pano but atienda kunomutora. Muchireveiko sekuru? Ndichakupa zvinhu zvandichakupa. Hazvina ropa mukati here sekuru? Hakuna chinhu changu zvina ropa mukati. Saka zvino sekuru isu zvatanga tisina kuvinga ropa sekuru tinoita sei ipapo sekuru? Chizukuru iwe dakuku zvinhu zvangu ruwa rangu randinaro ruwa iroro mwana wako akaita mukomana vakomana vavo iwe unotozvinza kuti mwana wako akamira nene mukomana hana yako inoti baku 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 pakuti baku baku ipapo ubva watora ivhu pauri papo
ubwa peperesa lobva raenda nemhepo. Mwana wako mukomana yeng'anayo ukuzwa here? Zviri munzeve sekuru. Asi pane pandisina kunyatsonzwisisa sekuru. Taura chizukuru. Pamati ndinonokora ivhu apa sekuru apa. Handina kunyatsopanzwisisa ivhu iri ndoita sei naro sekuru. Nochideketera. Pakudeketera ipapo mukomana wake anobva aora moyo. Pakuora moyo ndokuwanda kwemari upfumi hwe pamwe chete neupfumi hwe. Asi uona kamwana wangu alama chala mala mucha la mojala mokala chala mucha buda buza chala mala chala molo ala pandoro sekuru. Taura zvenya zukuru wangu. Aiwa ndapanzwa sekuru. Atenderana nazvo. Ndakukupa ruwa iro rine midzi munyoro. Ubva watoita mikodza ndakudza. Iri uchasvika ungodyara pane hope dzaucharota. Aiwa zviri munzeve sekuru. Iwa Ndine mubvunzo sekuru. bvunza chizukuru. Kuti po inini zvangu hazvina mhiko here? Iwe futi. Iwe zvako zvidikidiki. Ndazviona zvako. Uyu ndiani wako? Ihanzvadzi sekuru. Lamla chulo kala chulolo mala nyila mula bla chulo chala yo dara la iwe ndakuti urare nehanzvadzi yako. Hakuna imwe here sekuru? Hakuna imwe. Muna mubvumirwe burisa musodzi. Makaburisa musodzi mosvika kumba kwenyu nerufu. Iwi Chinyarara kuchema chinyarara. Asi sekuru. Chizukuru. Munenge musina kundiomesera here papo sekuru. Kozi hanzvadzi sekuru. Ndo miko yandingakwanisa kumupa. Kana musiri kutenderana neni tora zvenyu matama enzira. Aiwa sekuru. Tiri kutenderana nemisekuru. Muita zvandakudza. Kana musiri kutenderana neni torai matama enzira. Iwe handi ndiwe uri kuudzwa. iwe unobvumirana nazvo here? Iwe ndiwe uri kuudzwa. Imhiko yako iyi haisi mhiko yangu. Unozobvuma here? Zvinonetsa. Sekuru, tatenderana nazvo tozonotaurirana taakumba. Kana matenderana nazvo jakupa zvanjakupa iwe semwana musikana. Unosunga muhuro kana muchiuno. Ala chala mula chila musacheuke. Wakacheuka uko dzenyu dzandakupai dzinoparara. Aiwa tapanzwa sekuru. Ungocheuka bedzi dzobara. Asi mari inonyatsopinda here sekuru apa? Yawada utakufadaya nemari. Aiwa zviri munzeve sekuru ndatenda hangu. Achalamla chala.
kudhara cheko vangobuda natete tisitoziva kuti vaenda kupisa mai. Tete vakona baba vako panapa pamusha panapa ameni kuti vari kumboronga chii panapa vari kungobuda makusene egega chii chimbonyatsoitika pamusha panei asi hatisi kutombozivawo isu amai hani ndinotomboziva kwaenda baba kana vabuda vasina kutaura ndingaziva kwavaende here vasikana aisa tisitozivawo noti isusu tabvira kudhara takangogara panapa tichikuchidzira mangaya hatinomboona kuti vaenda nenzira ipi isu kana kuti tizive kuti vaenda nekupi hatina cho tiri kuziva mai. Inga zvakaoma baba vako vangu ndisiya ndakarara mumbomo sikana nditombozivi kuti vafamba sei kuivo tete vanongomuka kufamba vasingabatsirani basa nemisei asi nina ndizodi kunzi vanokomplaina nekuti musuya vamikasewe waikomplaina kuti hanzi tete havaiti basa asi izvozvo kuti hanzi woita iwo muzukuru wacho asi ndo vaya vachikomplaina kuti vatete havasi kuita basa pano pamwe vaenda kunoshava tizive pamwe vacho uyo nembevu tisvikewo vabva vasvika vauya handi munobuda musina kutaura here nhai vedu vedu manje tadzoka isu ko kwaendwa ndekupiko zvinhu zvacho here mukadzi wangu zvakatoomawo zvacho nhai baba mwana ko kuzongobuda musina kutaura kwamuri kuenda unombotanga wandiswirisawo mudzimai wangu tozotaura zvimwe zvese wambondiswirisawo ini semudiwa wako baba mwana dai mechiziva kuti bp yangu iri musingambotauri zvese izvozvo shuwa mungandisiya ndiri mumagumbeze makuseniseni chaiwo mama yaende piko nehanzva dzenyu ndopaunonetsera ipapo kuti inini semurume wako haundikudzi haundiremekezi kana kuti sei dai wati maswera sei kuda pamwe zvese nyaya dzesi tatotaura ndatokutaura kuti nandaenda kupi isori zvenyu moyo ko mambomuka seiko nhasi zvekutumwa ndandakagumbuka murume wangu maswera sei baba waswera sei mwana maswera sei tete waswera sei kune mwana wangu kuita izi kudai so hanzi chiwo kuti maenda kupi mwanangu ndopaunonetsera ipapo unongogara wakangoita kunge hameno kuita kunge ka izi utangowanetswa kutangowarohwa kutange chipo chinobhetika pane mwana wedu nhai mama mwana wangu uyu akanyanya kunyararisa baba mwana handitozivi kuti akatodzawani mudzinza meni mune munhu akanyarara kudai ndogona kunge akatodza baba vacho kuzi ndakakura ndisingataure ndasikati zvekutamba nevanhu seka zvako muyera shava inga zvakaoma imimi chaiye nemataurira amunoita pamusha pano moti hanzi mama akanyarara bvunzai kana hanzvadzi yangu Tino anokuudza iwe mukoma wangu akanyarara mungagotiko ivo vari mukoma venyu mungagoti handiti vanhu vanyamunhu vanongosapotana zvipi komukadzi wako asi ko nhai tete ko ichi chichi mucheno kani makoti munodawo chenyere inini izvi aiwa izvi hakuna mucheno wakadai bau tiri panyaya iyoyo komatomboendawo musha kunorima naye mukuzinzwa here vana vangu hanzi inini vanjechenda kunoita gejo kumusha uko unoona mai venyu zvenaye kusi imimi mada kundidzingira kumusha amboitawo runyararo pano munotaurisa ivi munodya madhakanambisi saka nini ndinda kutotaura kuti pamusha pano munoda kusara mititsikisa dzei pamusha pano inini ndisipo saka murikuenda kunoona amai venyu aiwa mai vangu ndichaenda kunovaona kwete zvekutumwa nemunhu handidi ndichagara mai vana vangu zvinoita here kuti tete venyu vandidzinge pamusha pangu pano hazviite hazvitomboite amai kusaranani neamai amenhokaivava vanenge vachingobuda makuseni vachikusiyai pano pasina chamadya wondita hanzi ndiende kumusha kwanguko kuda kuuraya vana vangu nenzara pamusha pano iwe nehanzvadzi yako moda kuuraya vana vangu nenzara mechibuka pano makuseni muchisiya vana vangu ava vachifa nenzara imimi mechingonzvenzvaira mumaraini nehanzvadzi tibatsireiwo pavaende kumushava wedu enda niita navenyu ndatotonga pamba pehanzvadzi yangu aiwa chimbopfeka imiendei uri kuona mukadzi wangu mutauriro waaitaka hakuzi kuti arida kukuendesa kumusha isachi but uri kuona kuti chimukadzi wangu chinoitika ndechekuti unoziva iwe kuti gore rapera takakwara nenzara zvisingaiti saka disi yemukadzi wangu tofanira unorima kumusha aiwa hazvinetsi baba mwana kana matoti tiende tese kumusha tese handei kumusha tese hazviiti here vana vangu
kuti tese tiende kumusha pane kuti hanzi inini chete ndinozoenda kumusha. Moenda nevana ndosara nehanza dzichengeta pamba. Imi munakazosara nehanza dzeni pakudii? Imi handiti imimi ndi munhu mukuru. Ndiani mukuru pavana vangu ava? Handiti ndimi munofanga kutonobata gejosi. Inini ndichikairaka kana zvakatodaro kana imi musizi kuenda meni 120 ini ndinogara pano kana imi musingadi kuti tiende tese kumusha uko nekuti inini handisi geja inini kuya kuroorwa nemurume wangu kana baba boy kana mati imimi ndiende kumusha neniniwo totoenda tese. Ndiri kupadzwa mudzimai wako asi ndanga ndati inini paunodzika kumusha paipai mukadzi wangu ndanga ndati iwo kanosana bata uchigadzira munda nekutema zvimakwenzi zvinenge zviri mumunda waona. Inini ndisana kutsvaga mari yembeu kuno ndopandinozotuma uyu ndiyachauya nembeu mobva marima. Makajaidzwa vana imi makatojaidzwa chaiko. Baba venyama vanga nditi ndiende kumusha tete wozotera nembeu. Inini handisi kuita izvozvo pano. Inini handisi kuita mukona nyaya yatopera. Inini ndakutombobuda panzapo ndakutombonotsvaga zvimangu kuti vana vangu vambotsengerera. Inini nyaya yatopera. Inini kumusha handisi kuzoenda kumusha. Sister. Fambisa kanti ndiwo kutondida. Sina wayacho kana sister. Saka nawe yacho ndeye. Urise yako. Ndiri kuurise. Mawodi murisa. Handina tokumuresa era. Neruko kana sister. Koroko rwangu nderwe handina tongokumuresa still. Unoitwa nawo. Indonzi chengetai. Chengetai unogara. Ogara kumhiri kwerwizi uko kweunonzani. Ndetwa munashi. Unogara kupika iwewe wandisingazivi iwewe. Ndiri munyowani kunoku saka tosoziva nezvekuno kusoma. Saka nyaya yako ndeye. Manje netingotaura. Mira kangaiki. Ndombotinyatsotaura nezvei. Mazagarewo unoziva nyaya dzavantu papazvo nena. Nyaya dzavantu dzipi? Zagara ungori nawo dzimwe dzimwe dzedziya dzipi kana uchiti dzimwe dzedziya manje handizozivi. Dzimwe dzedziya dzipiwo dzokutaura kozi ukangoti dzimwe dzedziya ina handizokwanise kuziva kuti kureva zvipi. Obvious ndedzelavhu nyaya hapana dzimwe nyaya dzatingotaura. Saka nyaya dzako dzelavhu wafunga kuzouya kuzotaurira pandiri newe. Iwe undikwanire kuzvinzwaka. Nemakore mangani zako? Ndine 90. But uri kuluka nice. Chokwadi here. Chandinyepera wewe munashe wewe. Unabva ngwada nakona nyiri kuzazi unana varangonzwa kufarira songonakirwa nezvizo. Yangopenyera. Gona navarangoita the rose in the desert. Chiti one. Naiwe munashe. Kose uda kuti ndinyare pachena ipapo. Kana zvinauze kunyara. Plus wakanaka. Munashe. Zvauya sei? Saka unogara ukuenda mwoyo mboni. Apa ndara kutofunga kutoti ndichienda kumba. Kozi ndinenge kutotonayo. Aunozona. Ndamondoro 360. Ayo mukoma ndikwanire kuzvinzwa. Nyaya dzedu ndokwadza kutoenda futi. Udoti ndinyare. Unoisirika ndizvanga. Azanyana saka ndokuona kuti mangwana. Udondoona kupi kasi nini ndamboti ndokuderenga. Akana kuti kuzokupisa kanyadzira. Inini ndorambidzwa kubuda kumba kwedu saka uramba ndingobuda panze pese ndorambidzwa na mama wangu. Une foni unipa namba dzako? Handina. Saka nenyangu wainzwa ndingokuda. Seke unotondida? Chokwadi. Sure. Saka yatiite uraiti. Saka watochonondida? Ndati tidanane kwacho. Unobelieve izanyoka musikana wangu? Iwe udarakidzwa nei? Handakudza kuti ndokuda. Handinoziwe. Iwe unonetse wewe ndakudzawo kuti ndokuda. Iwe uchiziya nekuti ndokuda. Unokuda auba kwenye vazo vitari nabaza. Iwe ndokuda chete. Iwe uda kurakidzwa nei? Obvious. Baba unondiradzi nezvaunondiradzi kuti aiwa wamukomana wangu. Handiwo kuzvizonda musikana wako. Saka
zvapera. Ndikuona mangwana. Badani. Ile ndangu badani kusandikuzowa itala. Iri kuda kubrekiswa ne. Yazi mapapiro. Kuda mapapiro. Uya padhuze ndikupi? Ni vananyara dewo yezo. Achikoswedera kani. Ndikuanofara nyara. Awi. Anaanza kuita mwivuni. Hai, nakwenda kumba. Wakwenda kumba? Bye bye. Na hiyo sikopoenda. Bye bye, nakuona kumba. Na iwe. Wachufuta minyaro. Ndakwenda kumba ore. Unombe wangu. Esther. Uko wafunga zitara ya jimaskata kadai. Mume wako wangu wachipokora nzale chini. Uchinona kudai mwanaume wangu ndiko kunzi kufara. Hanyangu nitakuti. Ukare. Andipaenda bude chitega ndibodzika kuseruko. Uyo ndikufamba ndiri ndega zvangu ndikutemba kanziyo kangu ndichingofungawo zvangu zvimwe zvezvi. Ndasangana nemumwe mukomana. Agondiridzira muridzo aridzazve. Ndaramba ndakanyarara. Ndazomira paya. Kwakundimisa zvikanzi ndonzi Munashi. Munin'ina wangu mukomana anoita zvake yeye. Pandamuone ndanyatsonzwa ropa rangu kuti richimhanya mesomu kunyatsonzwa kuti ropa riri kumhanya. Ipapo wazviwanira bamukuru chaiwo wanyatsoita. Saka ndikuna bamukuru rini? Bamukuru chaiwo unovaona. Kana mangwana chaiwo unovaona. Wobva watonditengera pane mapusha andikutoda. Unovaudzazve kweni ndine chakutaurira here. Bamukuru ndevako unovaudza unonyatsa wanyeurira zvese unyatsoudza kuti kune pushi kune chii chakati waza yeye anonyatsoita. Saka watori nemari dzeko dzamukutaura pano naye vanangu. Maswera sei naye amai? Andaswera waswera seiko mwanangu? Ndaswera bho zvangu. Kuri seiko wabva mwanangu? Kuri raiti kwandabhoko. Manakidzira kwangu chiti amai. Ndisaenda kunakidzwa zvakadai. Wanakirwa neiko naye mufana wangu? Amai, ndasangana nemumwe mukomana Sona. Agondiudza kuti anondida amai. Mwanangu watone mukomana? Amai. Inga ndayarudza asikana. Anonzi niko mukomana wacho? Anonzi Munasha amai. Munasha ndinoona chimbopfura neapapa. Ndinyatsozviwi kuti ndiye here asi ndofunga kuti ndiye. Mukomana iye anoita mwanangu. Inga wazviwanira mwanangu. Akanaka here amai mukomana wacho? Ukamuona iwe. Bamukuru vako vakanaka ivavo. Ende futi munhu ane mwoyo wakanaka. Uyu ndinomuda kuti ate mukwasha wangu chaiye. Kana madara amai ndafara. Kozi ndabva kwese kundichita kufara. Ndinobva ndawedzera mufaro wangu. Ndiri kufara amai. Kana neni mwanangu. Shoshuwa ndakuda kutonzi gogo. Mai manji. Zvinoda kutendwa izvi. Shuwa amai. Ino baba vako usambovaudza. Ndezvedu tiri vangani? Tiri vatatu. Havafani kukuzvinzwa. Musambovaudza tete. Hamuzivi ana tete wemazuva ano. Tete vako ndini namai vako. Ana tete wemazuva ano vane godo vana vako. Ukaita mukomana wako udzani mai vako. Nekuti ini handimbofi ndakarwadzwa nemwana wandakabereka ini. Saka tete venyu musambovaudza nyaya iyi bai. Ndedu tega. Aiwaka naye asikana. Kuva tikunyeperai. Wozotera andi mukona tete venyu muri vezera rimwe chete. Kuva kainga wakanonipia mukomana wako unozaita sei? Asi amai, tete vari raiti pakuudza nekuti ipapa ndikamitiswa imi mukwanise kundiperekedza. Ndoperekedzwa natete. Akudza kuti ina handikwanisi kukuperekedza ndianiko? Inini ndiri tete ndiri mai zvese. Mazuva ano akusina ana tete ndiana mai venyu. Inini ndinokwanisa kubereka bhegi ndakananga newe kumukomana wako iwe. Manje inini tete wachingosvika nditovawo. Inini handizodi vanochema mangwana. Ameno zvenyu. Hamuzivi kuti tete venyu vakamira sei. Vakada vane mwoyo wakashata. Ko vakakuitira utsinye iwe. Vakakuendera kuna godobori. Haurorwi mwanangu. Vanhu mazuva ano havatrustwi vanhu. Handi nyangwe iri hama yako usafuva wakavimba nemunhu. Munhu anokurasisa mwanangu. Saka ni please ndapota usafuva wakaudza tete. Handitawirirana. Eona mai. Nyaya indedu. Iwe musoro wako uyu usingatori zvakanaka uyu. Kukunzwa wati bufu. Iwe hauna kana umwe mukomana. Asi uda kumhanya kutaura zvasisi vako. Une mupenga here iwe? Seri amai. Inini pano ndinorova munhu.
ndigozvinzwa nyaya iyi yatataura tiri vatatu. Hapana mumwe chete anofanira kuzviziva. Chawirirana. Ndazvinzwa mai. Eona mai. Chipinda mumba ubike. Ndiriboa mkwise kwabo. Kwandabva kuri right. Umvanonoka ode hanzi. Ndanonoka ndichichera zvangu mvura ndatombonzi namudhara ndichere mvura saka ndozvandanonoka ndichiita. Wadi undudza. Saka ungochaita sei ipapo? Ndanzikucherera. Watanga munashi. Nashi stero andirifari istara nengokudzose munhu eda kuti testo tunondide. Istara kunditi vajigas. Saka iwe wakatondinyeperera nezuva rekutanga chairo. Kana. Saka waizviitirei? Andida ngotesta runondida ndosara tangisa test sauskanena. Saka kuri sei kumba zvako? Kumba right. Ine ndakatorana ndichokufunga kubva musi wewe kwaiye. Nyasi kwada ndikamhanya nje. Ndakanyara. Wakanyara chipo paya? Aiyo. Ndakangonyare. Obva wangonyara obva watotiza apa ine ndakatosara ndichikudedza pepe. Obva waramba uchitoenda. Ndaenda kunyare niwe hagakokendivei. Saka iwo inganhasi ndangokupa wani. Kunyare. Obva watonyara? Iya. Nejigas. Hacho wati unonzi jigasi ka? Ndozita rako. Ndandorejera munashi enyu. Munashi handirifariri. Haurifarire saka wembondiudzirei? Vanora kutanga nhasi. Sara kuti shedzi nenhare. Handisada kuti jiga ringeramba. Ndingonditi ndingonditi dedi. Dedi? Kusei dedi andatisati takugara tese plus atisati ane mwana kandi unozviziva ikanenge tichidzidzira kandazororana. Saka iwe unonge uchinditi chi? Nenda kukuti switi. Dedi naswiti zvinoiti nowana nyare wanyara saka iwe ukanyara ndo handazoita sei kuti ndinoziva iwe unoita sei kamumako vari sei maunda wasiya varibo ngowaudze re andakati unozvaudza ndawaudza hanzi mukwasha wangu ndomuda wakaudza mukwasha wenyaya yakazei ndakaudza kuti mukwasha wenyaya anonzi munashi apa iwe wakandinyepera ndaivotiwo pamwe uzudzwawo zita rangu ndozokuudza apa nhasi ndakuudza ndonzi dedi. Alright, saka iwe ndidedzawo kuti switi vanhasi isikani switi iribo dedi muribo here dedi hai ndiri right apa nhasi wadira toda kundonzirana chekudya zvekudya kuita sei kwacho ini ndafanira kuti neni tidanani tatamba genini nasevanhasi ayewa zvisirizo ayewa gezikani ayewa ndokimatokotamba nhasi akunenge kimatotamba ayewa kani gezi aso umwe ndinakudza izvozvo but yandakakuona ndakabva ndangofara nezvo wakafara kuti chimai ndawana kamusikana anondida muzvasaza ndozoda nazvo zokundirasisa unoda kumuroora sewe ndatokuroora shiwa here dedi chokwadi kana ndondiroora ndakutonoudza mama unowaudza ndatokuroora ndatobvisa mari kuna mhako mari isinayo mba kwedu mune mari mune mari yakawanda yakawanda saka ndonoudza mama ka unowaudza kuti mukoma wangu ada kunipiwa zvechokwadi saka uya ndikupe hangayo andika kotodi yacho usikuida handiro iweyo ndamwari chisamuka ka sumuka ukuna kumba futi ndozomona mangwana mbiwa wangu saka ukundisiya futi iwe dedi iwe unoita
Uyu futhi uyu akuramba chodi baba. Nangu ini apa ndatomupa 3 machodi futhi akutiza ne1. Ine zindomupa mangwana. Kona amai zvomatakura bhutsu mudaenda. Mwanangu ndambofunga kuenda pamadzimai apo. Ndo pandafunga kuenda. Kwande ikatesa. Rega inini nditange ndaenda inini. Asi kana vazoti vanoda ini ndichaya ndichikutorai. Koma ruzoenda kumazuva rodoka kuchiri kupisa. Munonzwa kutsvaka nekuti hamune rugare makagari kaka. Inini handimbonzwi kuzwa zuva iri handitomborinzwei. Inini rega ndichimboenda kwamadzimai. Ufane kubika pamoto apo. Ndoda kusvika chikafu chaibva. Oya mai mundigirawo matamba. Watanga zvematamba ako iri. Inini manje zvematamba handiti zvematamba ini. Inini ndoenda. Zvematamba zvenyu izvi inini handizvikwanise, munozviziva wani. Kuti inini zvematamba kupinda mumatamba handiite izvozvo. Ukasike kubika mwanangu apa ndodzoka. Oya mai. Rega ndimboenda. Ndokuona ndadzoka antika. We are the region cross set mind of the boots must never so long with sugar boots area Zaganaka region. We are area. We are the Vambe. We are area. We are the Vambe. Zagakumirira. We are the Vambe Murindura Baba. We are the Vambe. Zagakumirira. We are the Vambe Murindura Baba. We are the Vambe. We are area. Vambe. We are area. We are the Vambe. Zagakumirira. We are the Vambe Murindura Baba. We are the Vambe, we are area. Vambe, we are area. We are the Vambe, Zagakumirira, Richin Cross, set mind, Zaganaka, Richin Cross. Zaganaka. We are area. Yo, we are the Vambe, we are area. Yo, we are the Vambe, Zagakumira. Yo, we are the Vambe, Mumendura Baba. We are the Vambe, Zagakumirira. We are the Vambe, Mumendura Baba. We are the Vambe, we are area. We are the Vambe, we are area. We are the Vambe, Zagakumirira. We are the Zaganaka, my core, Zaganaka, set mind, Richin Cross, Zaganaka. Why Santa Crow, why Santa Richin, why Santa Crow, Zaganaka, and the bike, Zaganaka. You never remember about my. Mind the ones what Titi. Is there not in the ones what Titi? Yours is the Kuchema Kumakore, am I? I think yours is the Kuchema Kumakore. Come up, Kuganaka, am I? Kuganaka, my papa. Ndinochandinetsa nechanditambudza mukati memusha munorarama muri amai. Ishe vanotambudzika nezvikuitika mukati memusha wenyu mimi. Asi kuti ndizvitaure ndizvireva amai ndanzi mweya mutsvene hana yenyu yaita nhete amai. Vari kuti hana yenyu itete pakuti vakutaurire nyaya iyi. Taurai madzibaba. Zvazvichikumbirwa mweya mutsvene amai kuti musimbise hana yenyu. Munonzwa here kutaura madzimai? Ndotenda madzibaba. Zvakudiwa panguva ino amai, handina zvizhinji zvandokwanisa kutaura nemi kana kureva panguva ino madzimai. Asi ndichangokupai munyengetero mudiki madzimai. Unonzwa here kutaura madzimai? Ndotenda madzibaba. Vana venyu vari kupi vanasikana? Vana vangu vari kokumba. Mweya mutsvene anonditi mune vanasikana vaviri. Ndizvo here madzimai? Ndotenda madzibaba. Zvakanaka, cross search, winder search. Zvakanaka. Madzimai ndandiri kukumbirawo kana masvika mukati memusha. Ndinokumbirawo vanasikana yavo pakati penzvimbo ino. Munonzwa here kutaura madzimai? Ndotenda madzibaba. Pane munyengetero nemuna matopezi uda kuvaka kumumbire mweya mutsvene. Munonzwa here kutaura madzimai? Ndotenda madzibaba. Zvazvikumbirwa mweya mutsvene kuti musvike nevanasikana yavo pakati penzvimbo ino. Munonzwa here kutaura madzimai? Ndotenda madzibaba. Mune mubvunzo here kana kutaura tisati tapaita matsana? Handina hangu mubvunzo. Zvakanaka. Uya area. Uya Vambe, uya area. Uya Vambe, Zagakumirira. Uya Vambe, Zagakumirira. Uya Vambe Kurindura Baba. Uya Vambe Kurindura Baba. Uya Vambe, uya area. Zaganaka Michael. Sandere baba wangu na komana mweya mutsvene mwari makanaka mune simba mune zambuko kuti kutaura mwenje mukati mekuna Jehovha samasimba. Ne honda nemeposikana chakanaka Jehovha kudenga asi tiri kukumbira muna matopocha
kushandiswa Jehovha zamasimba zvikotika saizvozvo. Zita renyu Baba Mwanakomana Mweya Mutsvene, zita renyu Baba Mwanakomana Mweya Mutsvene, muzita renyu Baba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Amen. Madzimai ndinokumbirawo kana muchinge masvika mukati memusha wenyu, ndinokumbirawo mashizha andakupai mukati menguva ino, munongonogeza zuva rimwe chete. Mangwanani acho masvika nevana venyu, munonzwa here kutaura madzimai? Ndiri kukumbirawo kuti musati masvika, ndiri kukumbirawo kuti tinosvika pagedhi renyu madzimai, musati mapinda mukati memusha mundisirawo muchinjikwa. Munonzwa here kutaura madzimai? Ndatenda hangu. Mune kubvunza here kana kutaura? Ndakubvunza madzibaba kuti munamato ndapedza kushandisa ndouita sei? Zvakanaka. Search cross search region wainda search. Zvakanaka. Mbire Mweya Mutsvene anonditaurira mashoko madiki madzimai, munonzwa here kutaura? Kana muchinge mapedza kushandisa mashizha ya madzimai munondirasirawo kumadokero makapira kutsi. Munonzwa here kutaura madzimai? Zvakanaka. Mune here kureva nekutsanangura zvekare? Aiwa. Zvakanaka. Makasununguka henyu kushira kwechienda madzimai? Zvakanaka. Uya Eria. Uya tifambe takakumirira. Uya tifambe kurwendo rwababa. Betimaya search crow wainda region. Zvakanaka mukati meibvamo. Zvakanaka. And by search crow. Zvakanaka. Nai baba, ndangana kuti ndimboenda nevasikana vakakumasoko madzibaba. Hanzi ndiuye navo vane munamato yavo yavanoda kuitirwa. Kumasowe? Kumasowe zvonai baba mwana. Wambona tichiita zvemasowe panapa? Ko pashata chichiita shata. Ina ntombori kuti muende kumasowe. Ndikakuona kuti muchidzokera kumasowe koko. Ndoko manga maenda panda kushayiwa. Nemaka imi metinobvudza kuenda kumasowe. Aiwa. Mune zvamuri kuziya here pavana vangu ava? Pane mhiko yekuti hatiende kumasowe panapa. Mazuva ano hatichaiti zvemhiko. Mazuva ano kwaane masowe. Hatichaiti zvemhiko zvenyu izvi. Asi kana imi pane chamuri kuziva zvekuitika pavana vangu kani? Aiwa, hapana chandiri kuziva. Asi zvemasowe panapa ndaramba. Ndikakuone muchienda kumasowe. Ukangoenda kumasowe chete, ikoko wotogarira ikoko namadzibaba vako ivavo. Hatichadi kana kuone kumba kwangu. Inga zvakatoma. Nai vanangu, mangwana sisi vakuonewe tikuda kuenda kwamadzibaba uko. Mune munamato yamanzi muye kumuitirwa kwamadzibaba uko. Tikuwiranaka. Inangu amai, ina nditombode kana kukunyeperai. Handitombodi kukunyeperai kana ka1. Inini zvekumasowe kwenu, aiwa handisi kukwanisa kuenda ba. Inini ndiri kusara hangu pano, imi mumukire kuenda kumasowe kwenu, mungatoende zvenyu mosiya zvinhu zvese. Pasangana chamaita ndinosara hangu ndichisuka nekutsvaira panze. Ndinoita zvese inini zvekumasowe. Ndakambokuyenda. Handidi. Asi unopenga kaniwe? Wagara nemweya yemadzinza herewe? Unopenga herewe? Aiwa ina handipenge ina mai. Asi inini zvekumasowe izvi zvekuswera unyeperwa. Muchiswera kugezeswa muteuro inosvika kana amheno. Inini handida mai. Zvekuswera unyeperwa nevanhu vemasowe. Ndizvo mwana. Ndizvo vanondishurira. Munopenga here baba vedu mekuti mukusadzira mwana kuti asaenda kumasowe? Iwe pano wakamboona tichienda kuchechi riwo. Saka nimi muri kureva here kuti inini handichaendi kunobatsirwa nevana vangu? Iwe unozviziva kuti panapa topinda Methodist atiende kumasowe. Asi iwe uri kuti utiende kumasowe. Kumasowe kunoita sei? Wona ichiwo zvachinoita chiri kungogutsurira musoro. Uri kugutsurira musoro ungachidhamba kuro kudai hanzi? Ndikutopukana nezvekumasowe zvamai. Ini ndiri kutonyatsowirirana nababa vangu vari kutaura zvekumethodist. Ndokwadajaira zvekumasowe zvanditombozive. Handidi zvekunyeperwa ini. Uchayeuka bako mvura yanaya. Handi ini ndichaenda nemwana wangu uyu. Ndiye handichaenda, handi iwewe waramba. Iwewe kana une zvawakusangana nazvo handidi kukuona rushoka rwako chiya kundiudza kuti mama handei kumasowe. Tiri kuwiriranaka. Amai, itei zvenyu. Inini ndoita zvangu. Zvekumasowe izvi bodo. Inini kumethodist ndakaenda. Handingambotadze kuenda kumethodist nekuda kwemasowe aya. Aiwa endeni kumasowe kwenyu mangwana. Ndosara hangu pano. Pakanaka vakomana mwanangu nababa wako. Iwewe nababa wako handisi maramba kuenda kumasowe. Hapasina chichanetsa. Inini mwana wangu mangwana takananga kumasowe. Handiti nyaya yaperayo. Ukangoenda kumasowe koko chiti watotadza kudzoka panapa. Handichatodi kukuona uchidzoka panapa. Pano ndinotodzoka nekuti pano pamba pangu pano. Hapana anondiudzira kuti hanzienda kwakati usadzoka pano. Pano ndo pandiri kuzodzoka. Handi kana mechitondigura makumbo nedemo chitondigura yangu. Asi ndaenda kwani? Kwamadzibaba. Tikuwiranaka. Aiwa, handisi kuwira. Ndati handisi kuda. Ndikangokuonei muchienda kumasowe.
Panapa ndotema munhu nedemo. Ndochitema munhu nedemo panapa. Zitori nane kuti mundiurayeni. Zitori nane. Ndichinikira vana vangu ava. Ndoda kuti vana vangu varorwe wavo ndije pfuma. Mukuona mwana wedu akura uyu. Haasati awanikwa. Mukufarawo nazve. Iwewe unengodamudza zvirere iwe. Iwewe kaiwe. Pane chamunoziva sei mechiramba imi kuti tiende kumasowe. Enda kumasowe kwacho, alright. Enda kumasowe kwacho. Ndinoenda. Ida unonoka so. Ndombonyanya unonoka ini nhasi. Nazo unonoka zadonyepa ile. Handiyeni. Una nzara dzangu zvadzaite dzinotombogadziriswa idzi. Sitogadziriswa? Iye. Anyada mari mbona kuna mari. Ingawani wakandototumba kumba kwenyu kune mari. Bati ninaza amazora nyari. Auchanyari? Wabvisire yeti. Ndikawedza kana azaka kandoda tutua. Saka wabvisire yeti. Nangobviza anobonyari nangobviza za. Saka ngwandisuwa. Kusuwa. Sure. Ane zuro ndaita basa ini. Ndanditori nemaziplates nemazihembe aida kuwachwa zvanga zvakawanda zvinhu zvaito ndaita fana kutozvitengera. Senda kuti yaumba kwenda nakana kuuya zvako. Kuwe wakadi kuuya umba kwedu kuzondiona. Ndirowe babo. Vanozviziva kuti kuriko. Ndirowe zvangu ndirowe wanzi ukuite nemwana wangu ndizorowa zvangu nebaba wangu atombotoza kuti ndirowe. Avambokurove kani? Handina ndenyaya. Nyaya avo kanda pakichira. Udonikanda rini? Nangu kuroa. Chakubina chekuchekwa nangu iri kuita kuroa. Mwanangu atova nemukoma nezvi. Saka mushonga wasekuru kushanda. Yakanzi ndurudzi chivuke. Ndoda kuti iye mwanasikana wangu asamboroorwe. Mukoma nayo ndoda kuti amutuke zvisingaiti. Amutuke. Antombodi kuti aroorwe. Miko iyi irambe ichishanda, ndoda kuti amutuke. Iwe mukomana tuka musikana uyu, umuonese tsvina. Utomuona kunge dhodhi, kunge musikana anonhuhwa chekucheko. Umutuke. Zvakasimba. Ndoda kuti mukomana uore mwoyo, abva atiza, abva angoenda, obva angomusiya. Mwana uyu ngangodana nevakomana vachimusiya. Ndoda kuti umutuke aende. Usvibe mwoyo mukomana. Mukomana ngaatosviba mwoyo izvezvi. Sviba mwoyo izvezvi. Sviba mwoyo mukomana. Ngaende mukomana. Ngaende. Atokanganisa bhiko yangu mwana uyu. Ndokuda kunge tichionekwa. Ndodoko kana pakicheni. Saka udonikanda rini pakicheni? Natikuza ngofamba ngomakore, famba madidana naye ndanguva zvangu. Chinge chakangomirira kozini papo. Kochi futi? Chi? Ndikandeyo pakicheni akubvunzana mani. Bata. Kubvunza kube. Kana pakicheni ndachizitaura zviri kana pakicheni. Anomachodza inini here? Asokandidyise. Ndava kudyisa chiko anditodanana here? Danana. Nenika? Danana newe nini? Chii neyo asi? Danana newe nini? Asi ungokadhakwa kandichindudza zvese izvozvo. Danana newe nini? Handitodanana here asi handidanani newe. Pane zvikuitika chete. Iwe namutana unonzi iwe. Chamboonana asina kusiyana. Ingaoni tamboonana wanyu uchitondiudza nyaya dzerudo pesapa tichitodanana zvakanakisisa. Pane zvikuitika bandiri but hayo handichakudi. Auchandidi unorevei? Handitoziva kuti ndokurambirei. Ndingofila kusakuda. Ungabva wandidaro shuwa, uchatondida shuwa. Asi kutamba. Zvatikuti hazvikufaya. Saka newe ungotirambirei. Apa ndatoudza mama wangu kuti iwewo ndiwo mukomana wangu. Usadaro iwewe. Chii chakadaro? Ndokupira uregerera kana. Usabata bhiko rangu. Ndakuita sei? Usandibati. Ndozoti
pane zvamwe vandiita chete ndiri kuuta musikana uyu. Ina ndaine vasikana vekuno kunharaunda but ndakuita sei ndotokumbira uregerera. Ona nandaudza mama kuti ndiwe komana wangu saka ndavaudza nditi chii kuti hatichadanani. komana kwenini iwe ndotokumbira uregerero kani ndokumbira uregerero nejigasi ndakukumbira uregerero jigasi Chitikani musadara. Enda wakandozwa kuti ndinokuda hani. Inini ka. Arangu nonzi Munashi. Wanzwa hanisi Chigasi. Saka kuti mama wangu ndaudza nditi chiyo. Ndaudzika ndiri mama wako nonichemera ndi mama wako pakuna nomba kweni. Kani Baba, ndimi makambori tanangura. Ndoruye baba. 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 Ndimi makambori tanangura. Richini cross stage winder stage. Zakanaka. Ndoruye baba. Ndimi makambori tanangura. Ndoruye baba. Ndimi makambori tanangura. Why send a cross stage? Mikairi cross stage. Zakanaka area. Zakanaka area. Zakanaka stage minder stage cross. Samson. Zakanaka. Zakanaka. Madzimai ndinokutendai nekudzoka zvekare pakati penzvimbo ini. Ishe vanoti vanokutendai nekudzoka kwamaita nhasi. Ndinokutendai zvikuru ende matendwa kuzi mweya mutsvene madzimai. Vanoti matendwa nemweya mutsvene. Zvanga zvichikumbirwa mukati menguva ina mai kuti musimbise hana yenyu madzimai. Munonzwa here kutaura? Zvakanaka. Hundo nehundo yanapita, hundo nehundo. Hundo nehundo yanapita, hundo nehundo. Hundo nehundo Yanapita. hundo nehundo. Yanapita. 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 Hundo nehundo Yanapita. hundo nehundo. Zvakanaka Richini Crow area, zvakanaka Search Crow, zvakanaka Winder Richini Crow, zvakanaka Mikael Gabriel area. Kinasio zvakanaka. Wishini Gabrona, Wishini Gabrona. Zvakanaka, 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 zvakanaka. Zvakanaka, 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 zvakanaka. Alright, zvakanaka. Madzimai ndinokutendai nekudzoka zvekare, ndodzokonodza zvekare kutaura. Ishe vanokutendai nekudzoka kwamaita nhasi. Notenda. Ndinongokumbirawo zvinhu zvidiki madzimai kuti masimbisa hana yenyu madzimai musazova kana nekuchema kana nekuita zvimwe zvinhu pakati penzvimbo ino. Munonzwa here kutaura madzimai? Notenda madzibaba. Zvakanaka, Search zvakanaka, zvakanaka, zvakanaka. Paulos zvakanaka. Search Crow zvakanaka. Region zvakanaka. Waisanda Crow, Waisanda Regional area. Zvakanaka, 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 zvakanaka.
Zimbabwean mtsene anondituma mukati menguva ino madzimai. Zvakanaka. Alright, zvakanaka. Kunzwa hai Zimbabwean mtsene ari kutaura mukati menguva ino madzimai. Asi hazvina kumira zvakanaka. Ndiri kukumbirawo muisi womuchinjikwa pakati pe ndiri kukumbirawo nditione kuchimbidza madzimai, nditione kuchimbidza. Zvakanaka. Zvakanaka, zvakanaka. Zimbabwean mtsene anondituma madzimai kutaura nhau iri mukati memusha wenyu asi mune matare mahombe. Zvakanaka, zvakanaka. Anonzi Ali Vibes ndiani madzimai? Murume wangu madzibaba. Murume wenyu madzimai? Ndinotenda. Murume wenyu chaiye? Murume wangu chaiye. Mambomudedza here kuti asvike pakati penzvimbo iyi? Ndakaudza asi vakaramba. Chiri kundinetsa nekunditambudza madzimai mukati penguva ini? Ndakareva nekutsanangura nini zuro. Ndikati panapa ndiri kuda vana venyu vaviri asi ndiriona mumwe chete. Umwe wacho akaramba madzibaba. Kana muchiti akaramba munenge muchireve? Akaramba akati ndinoenda kumethodist saka ndize kumasowandi. Vakatotsigirana nababa wavo kuti vasauye. Hongu vakatsigirana nababa vacho nekuti pacho ndo pane nhau hombe amai, munonzwa here kutaura? Ndinotenda madzibaba. Pane nhau hombe yakavanzika madzimai asi ndakungokumbirawo musimbise hana yenyu. Ndinotenda madzibaba. Kuna ubatwa kana kuti urombo kana kuti zvakaitwa mukati memusha wenyu madzimai, munonzwa here kutaura? Ndinotenda madzibaba. Ndokusaka ndakareva nekutsanangura ndikati kana muchike masvika muise muchinjikwa pagedhi musati mapinda nekuti munamato wazoshandiswa, munonzwa here kutaura? Ndinotenda madzibaba. Zvakanaka, ndari kukumbirawo inini. Zvakanaka. Area zvakanaka, zvakanaka. Safe zvakanaka. Area zvakanaka. Alright. Alright. Garirai hondo baba Erija, garirai hondo emuchinjiko. Garirai hondo Baba Erija, garirai hondo emuchinjiko. Pauro zvakanaka. Safe zvakanaka. Alright. Madzimai handina maswi nemashoko andadanzi nditaure mweya mutsvene nekuti hana yenyu ndaona madzimai kana masvika muchimwa mushoko kana mazvisungirira. Asi ndangozi ndikupei muteuro muchanozvionera mega madzimai, munonzwa here kutaura? Ndinotenda madzibaba. Asi kundinetsa nekunditambudza ndiri kuoneswa mwana musikana anonzi Chengetai, muri kunzwa here kutaura madzimai? Ndinotenda madzibaba. Chengetai ndiani? Mwana wangu. Mwana wenyu madzimai ndiri kuoneswa ndiyani zvakaitwa nemunonandomwe wenyu, munonzwa here kutaura? Pane zvakaitwa nekudeketwa mukati memusha wenyu madzimai kwakaenda vakabata-bata. Vakati mwana wenyu ndiye achazochishandiswa mukati mezvinhu zvavari kuda kuita zvepfuma, munonzwa here kutaura? Saka pane nhau hombe pane unana musikana ye ndokusaka aramba kuya mukati menzvimbo iyi, munonzwa here kutaura? Ndari kukumbirawo kuti munamato ndichakupai muita nemazvo nekuti muchazvionera mega. Asi pakati penzvimbo ino ndandiri kukumbirawo inini. Zvakanaka, zvakanaka, zvakanaka. Ndichakupai muteuro madzimai pakati penzvimbo ino. Zvakanaka, alright, zvakanaka. Ndichakupai muteuro. Zvakanaka, zvakanaka, zvakanaka. Madzimai ndiri kunetsekana udiki-diki, anonzi tinotenda ndiani? Tete wangu. Tete wenyu. Zvakaoma. Alright, rega tisiye matara akadai madzimai nekuti tingarebese nawo. Asi ndari kukumbirawo mukati menguva ino. Ndachikumbira kuti muchibva mukati penzvimbo ino madzimai, munonzwa here kutaura? Asi ndichakupai munamato, ndichakupai dombo rimwe chete madzimai, munonzwa here kutaura? Ndandiri kukumbirawo madzimai munipawo dombo rimwe chete, munonzwa here kutaura? Saka ndandiri kukumbirawo madzimai, kana muchika masvika mukati pemusha wenyu, ndiri kukumbirawo kuti ine motora dombo rimwe chete, ndichakupai dombo rimwe chete madzimai. Mukasvika mukati memusha wenyu, muchatora dombo iri moisa mukati memvura. Maisa mukati memvura, ndoda kuti mukushe imba yenyu madzimai, munonzwa here kutaura? Makusha imba yenyu, motenderera imba yenyu muchikusha, mapedza kusha muchipinda mukati, munonzwa here kutaura? Ndatenda hangu, handina mazwi nemashoko asina kuti muitesa izvozvo. Asi zvamuchaona nezvamuchanzwa kana kuita sei madzimai, nokukumbira mugodzora hasha dzenyu, munonzwa here kutaura? Area zvakanaka, area zvakanaka richi. Mune kubvunza here kana kutaura madzimai? Ndinoda kubvunza dombo iri madzibaba kuti ndikakusha ndichatendera imba. Ndinozoriita sei dombo racho? Zvakanaka. Zvakanaka. Alright, zvakanaka. Madzimai ndandiri kukumbira kuti kana muchinge mapedza kukusha dombo iri, ndiri kukumbira kuti murisiye mukati menzvimbo chamunenge maisa ichocho, munonzwa here kutaura? Ndinoda kuti muzodzoka nedombo iri pakati penzvimbo ino. Munonzwa here kutaura? Ndatenda hangu, nekubvunza kana mwe kutaura? Handisina madzibaba. Zvakanaka. Makasununguka henyu kuchibuda pakati penzvimbo ino. Ndinotenda madzibaba. Zvakanaka. Dzamirira mhinduro baba, dzamirira mhinduro. Daddy. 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 Hapana alikuwa na chini katika mabiro.
Ati mshonga unoitero. Natsokuiteka chaona chinozo, wanofanisha chaiteka. Andisunya zozvizwisise. Sina nacho kana. Atikuita here. Mwanangu nasitombombike. Amena mai tikabike. Chita muri kutatendene muri mwangu. Chita muri kuita na chita muri kuita. Chita muri kuita. Chita muri kuita muri mwangu. Ulikuona mwanangu? Baba. Rikanteure wangu chokore mwanangu. Chei nai baba wangu. Zuzwa ndasangana nazo panapa kapo. Masana nei futi. Meni chache mwanangu. Meni. Chei. Baba ka. Ona mwanangu. Baba la. Yataida kunganga chiba jano bacha kuchoka. Kwa nai baba. Wekuti osaro we mwanangu. Baba ni baba shi kwa zera sana hapa. Shosho ni utamuri mwanangu ni mjinga kama na ngweleni. Sorry mwanangu. Baba sema kasi sina hii na hii baba wako. Baba kutoka mwanangu. Wewe uko na futi. Wewe kutoka. Nai baba boy.
Sera mwanangu wasera sei. Mamboswera mchiteko nasikana. Kumunda asikana yangu ya kulima kazi. Kumunda yako ndio kwandasera. Msana wangu utamboda. Kwani wadza mwanangu singaida. Mama mchindo na kudayoka. Ndio sukrati kwa mwanao. Ndiye wanao kupambizana naye panguwa ino. Wow. Inga mwana vakanaka shu. Kwa makati zveni nemkwasho. Ndiri right. Kwa anobvepiko nemkwasho wangu. Ndobva kwabvunzi. Oh. Uchiyerezia. Ndinoyera nhari nemasvishamani. Saka mwana wangu atuti ndiye mkwasho wangu here. Amai. Uyu ndiye mkwasha wenyu. Ndiye arikuda kutondibvisira panguva ino yamai.